Vidare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu ekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadii zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini yangu confession yakamira sekudai: ndiri pakati pekutambudzika mukoma. Handisi kuziva kuti murume wangu ari kundihurira kana kuti chii chiri kuitika paari. Zvakaitika mukoma ndezvekuti murume wangu akati one day ainge abva kubasa. Saka akabva kubasa, this was like late at night. Saka akati asvika pamba mukoma akaita ma-hours nema-hours akangogara mumotikari make. Munoziva here kuti akazoburuka mumotikari make nguvai? Akazoburuka mumotikari make kuma 3. Saka akati aburuka mumotikari ndokubva anoka padhoo. Saka ndakanonoka kuresponda, ndokubva azouya akandinokera pawindo. Ndakati ndavhura keteni ndikati ndiri kuuya kuzokuvhurirai dhoo. Saka ndainge ndava kupopota murume ndokubva atopinda mumotikari make, ndokubva atorova zvake reverse akabva atobuda muyadi. Zvinhu zvakandirwadza mukoma. Ndakangoramba ndakamira padhoo ndichishamisika kuti ko munhu atongorara zvake mumotikari apa nawo kuma 3 munhu ava kutobuda pamba ko ari kumboenda kupi. Ndakazama kumufonera foni yake ndokubva aidzima akati unogoda kundifonera iwewe wanga uchipopota kuti saka uruda kundifonera kuti urambe uchingondipopotera manje inini handiitwe iyoyo. Murume ndokubva atodriver akazotouya kumba the following evening achibva kubasa. Saka ndiri pakati pekushungurudzika vanhu vaMwari. Handiziviwo kuti mungandiofawo support yakaita sei, because pari zvino nababa vekwangu kana kutaura neni havasi kuda kutaura neni. Ndazvishungurudza mukoma, asi ndava kunzwa kuti handichazivi kuti ndoramba ndichimuchemera here ndodii. Pose panobva kubasa ndinenge ndakangogara ndakarara mubedroom ndichichema. Vana vari kutoshamisika kuti chii chiri kuitika pamba. Why is it mama nadhedhi vachiita sekunge vasiri kuwirirana? Ndinokumbirawo kuti mundipewo maadvices kuti situation yangu iyi ndoifambisawo sei. Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi navanzvadzi vedu kuroorwa nemurume ane zvinhu zvake, it is a blessing and it is a curse. Hama dzangu unodzichengeta, but inini ndingorimo murelationship, ndingorimo just there, handitomboonekwi. Zvinorwadza hazvo veduwe. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadii zvenyu mukomanashi, inini ndiri murume ane makore 28 years ekuberekwa. Ndiri kuraramawo ndiri munyika yevatorwa. Zvakaitika kwandiri mukomanashi ndezvekudai so: inini ndainge ndichishandira umwe mukadzi. Mukadzi uyu ainge akanaka, ende ainge akanaka pachiso zvekare nemwoyo wake. Aiva munhu wekuti ainge aine mwoyo wakanakisisa. Asi mukoma, neruchiva rwangu ndakabva ndazorepair a goodness with evil. I am someone that is very evil. Zvakaitika mukoma ndezvekuti ndakanyengerekana ndikazoti ndatarisa murume wake ndakabva ndazviudza kuti murume wake did not deserve to be with her. The husband deserved to be with someone like me. But ndainge ndisingazivi kuti rudo rwangu nemurume wake mukadzi uyu rwainge rwuri rudo rwainge rwakashata, rwainge rusina kana kumbonaka. Ndakati ndatanga kushandira murungu uyu panguva yacho iyoyo ndainge ndiine makore 25 years ekuberekwa. Saka zvose izvi zvakaitika mukomanashi. Ndakabva ndazotiza ndichibva kunyika kwangu ndikabva ndazouya kuno kwandiri. Pari zvino mukomanashi ndava nemakore 28 years ekuberekwa, ende ndinoti kana ndikatarisa mwana wangu ndinotoona kutoti mwana wangu by the day, each and every day, mwana wangu ari kungoramba achikura. Mwana wangu uyu mukomana ndakamuita nemurume wamadhamu wangu, madhamu avo vandainge ndichishandira. Saka mukadzi uyu akatongondinhongawo mustreets, and at that time mukomanashi ndainge ndichitongozvifambira ndisina kana kwandainge ndichitomboenda, ndisingazivi kuti upenyu hwangu hwainge huchienda kupi. Ende panguva yacho iyoyo mukoma ndainge ndichishandira umwe mukadzi. Mukadzi uyu ainge aine kachinzvimbo ako kaaita karestaurant kake achingobikawo sadza nezvimwe zvezve zvokungomanikidzira. Mari dzacho dzandainge ndichipiwa mukoma, it was nothing. Saka mukadzi uyu akabva
ndokubva azopfuura neapo pandainge ndiri, ndokubva iye pane zvaainge achida kutenga. Saka iye akabva azondibvunza kuti ainge asingadi here kuti ndinge ndichimushandira. Mukoma paakanditi ainge asingadi kuti ndinge ndichimushandira here, ndakabva ndamuti inini ndaikwanisa kumutsvakira umwe munhu wekuti anokwanisa kuzoita maid. Saka ndakabva ndatora nhamba dzake, ndakazoti ndava kutsvaka munhu manje, ndava kumba ndokubva ndazoudza mai vangu kuti ndasangana neumwe murungu uyu ari kuti ari kuda musikana webasa, but murungu zvake weganda dema. Saka ndiri kumba kudaro, amai vakabva vati iwe wakapusa mwana wangu, tarira uone kuti iye mukadzi uyu ari kutsvaka basa. Kana wati iwewe unoona sekunge munhu ane mari dzake, chimbotanga kawamubvunza kuti iye musikana wake webasa achange achizomubhadhara mari. Saka ndakabva ndazotaura nemukadzi uya ndikabva ndati nhaye medhemu, saka musikana uyu webasa wamuri kuda kuti ndinge ndichizokutsvakirai, muri kuda kuti ange achizoshandira mari pamwedzi. Saka medhemu vaya vakabva vazoti at least ndinokwanisa kutanga nekumupa $180 pamwedzi, nekuti imba yangu yakakurisisa, but nekuzofambawo kwenguva ndichitarisa basa rake, mashandiro aanoita, ndinokwanisa kuzomuwedzera. Panguva yacho iyoyo mukomanashi, inini ndainge ndichiwana $80 pamwedzi. Saka amai vangu vakabva vati tarirawo nekupusa kwawanga watoita izvezvi, ungadai watopa umwe munhu mukana, ende tarirawo kuti uri kungowana $80. Saka 180 ungazvikompeya apa unenge uchigarapo pamba pake mukadzi uyu, apa uchipiwa chikafu ipapo, ndinoona sekunge zviri nani kuti unge uchienda kunoshandira mukadzi uyu. Saka mukadzi uyu zvekare ainge aine mashops ake ehembe, akandiudza kuti ane maboutique. Amai vangu vakabva vati unozviona izvezvizvi unenge wava kutongoenda uchinotorawo hembe dzakanaka ikoko, ende chose chaunenge uchida mukadzi uyu anenge achingokutengera nemacheap prices. Tikada hembe dzichibva kuteki tinenge tava kungodziwana nemacheap prices. Mukadzi uyu ndakabva ndazotaura naye ndikati madam, instead yekuti ndinge ndichikutsvakirai munhu webasa, madii mangondipawo mukana wekuti ndinge ndichiuya kuzokushandira. So iye akazobvuma ndokubva ati alright, unokwanisa kuuya. Saka ndakazoti ndataura nemukadzi uya wandainge ndichishandira wekarestaurant kake kadiki, ndakabva ndazoenda ndikabva ndazotanga kunoshandira mukadzi uya. Pandakatanga kushandira mukadzi uyu aindibata right zvezvo zvokuti ndega ndaitonzwa kutonyara, because ndaibatwa sekunge ndainge ndiri mwana wepo. Ainge asingacomplaini, asingaite sei, munhu uya wekuti waisamunzwisisa, aingova cool, just cool, aisataura, aisaita sei. Most of the times aingospenda zvake time yake akangozvinyararira achingozviitira tumabasa twake. Ende ndaiti pose pandinenge ndichimuapproacha ndichimuti murungu, ndinokumbirawo kuti munge muchindipa mari, but muzondibatira mari yacho yamunenge mandipa at the end of the month. Saka murungu ndaizoti kana ndamuudza kuti ndiri kuda mari, murungu aindibvunza kuti wasangana nedambudziko rakaita sei. Ndaizoti kana ndamuudza paya obva ati alright, loan yandichakupa yekuti unge uchikavha zvose zvauri kuda kuita ndinokwanisa kukupa, but iwewe uchazongondibhadhara zvako pashoma, handikubatiri mari yakawanda. Mukomanashi zvakazoitika one day ndezvekuti ndainge ndisina kana kutomboziva kuti murume wake ainge asipo. Saka musi wacho iwoyo ndainge nditori busy zvangu ndichitomopa ndichikorobha. Apa ndainge ndakatopfeka zvangu kambambamba because kwainge kuchipisa musi wacho iwoyo. Saka ndakati ndiri busy ndichikorobha kudaro, ndo pandakabva ndazoona murume wacho uyu ainge achida kupinda mubathroom. Saka akati anditarisa mukoma, akabva angoramba akanditarisa paya because ndainge ndakaita zvekukotama kudai. Iye akabva andiona kundiona muviri wose mukomanashi. Zvakazoitika ndezvekuti madhamu vakazoti vabuda, then murume uya akabva azonditeverawo mukitchen umwe mandainge ndiri. Iye akabva azondiudza kuti ainge achida drink. Saka ndakabva ndamhanya ndikatanga kuprepara ndikabva ndazotanga kuprepara murume wemurungu wangu drink rekuti ange achinwa. Saka akabva azoti inini ndainge ndiine bhodhi yakanakisisa. Akabva ati bhodhi yako yakanaka ende wakanakisisa, ende iwewe hauzvioni here kuti une bhodhi yakanaka kudai so, ende hautombodhiservi kuti unge uchiita izvi zvekushanda mumakitchen. Unofanira kuti unge uchishanda at least a nice job. Haudi here kuti
unge uchiva a nice job, because curves ako awa haudeserve kuti uswere uchikorobhera umwe mukadzi akangofanana newe wawakatokunda kunaka. Unofanira kungogara uri paInstagram uchizviposta mani uchingowana followers. Saka panguva yacho iyoyo ndakangoti zvimwe kuda yainge ingori joke. Ndikabva ndati manje izvezvi nyangwe ndikati ndinoda kupinda paInstagram pacho ndinozopinda sei, because tarai muone chifoni chandiri kushandisa ichi. Vanhu vangasandiseka kuti ko iwe unogoposta mapictures echiutsi paInstagram, panoda vanhu vane maiPhone. Ende zveshuwa panguva yacho iyoyo ndainge ndichishandisa chifoni chandaishandisa zvainge zviri zvimastyle zviya. Saka akabva azotarisa chifoni changu akati shame chifoni chako ichi achiite, ndokubva tatanga kuseka paya. Saka ndakabva ndamuti kunyangwe ndikada kuenda paInstagram pacho, but still foni yangu inofreeza. At least ndinongotenda Mwari kuti inobvumawo WhatsApp, ndinokwanisa kucommunicate namama nemwana wangu avo vari kumba. So iye akabva ati foni yako inogara ichifreeza ukaenda paInstagram. Inini ndikabva ndati Saka iye akabva ati foni toti ukanzi wawanawo mukana wekuti unge uchipinda mushopu obva wanzi sarudza foni yauri kuda izvezvizvi, ifoni yakaita sei yaungada, yaunyatsonzwa kuti iyi ndo foni yandoda kushandisa. Ndakabva ndamuti kana kuri kunzi ndikakwanisawo kuwana iPhone I think iri right, but kungofungawo zvangu nekungodawo zvinhu zvandisingakwanise kumbotenga, because iPhone ndingaitengerwawo nani. Saka murume uyu mukoma akazoti later on akabva akadzoka mukomanashi akabata iPhone, akabva ati wanga uchida iPhone. Ndikati inini iPhone yangu how. Then iye akabva ati mani gamuchira iPhone iyi very fast. Ndokubva ndazogamuchira iPhone iyaya. Akabva ati only one rule. Ndikati what is the rule? Akabva ati iye handidi kuti iPhone iyi inge ichizoonekwa namadhamu vako, wazvinzwa. Ndoda kuti unge uchishandisa foni iyi in secret. Please shandisa foni iyi in secret, isafa yakazivikanwa namadhamu kuti wava neIPhone. Saka zvandaiwanzokuita ndezvekuti paya madhamu pavanenge vasipo ndo pandaibva ndazopinda zvangu paInstagram ndichizvitora mapictures, ende zvekare neusiku paya patinenge taenda kunorara ndo pandaizvitora mapictures angu. Saka ndakazoita mistake mukomanashi ekuti ndakabva ndazotora mapictures angu ndikabva ndazomanyisa pastatus, because ainge akanaka. Saka ndainge ndichida kumboburutsa chaunga kuchiburutsa kubva kumaterraces, because ainge akanaka. Ndakazoti ndatora mapictures aya mukoma ndamaisa pastatus, then madhamu vakabva vazotega rimwe picture vakabva vati ko mapictures awa wakamatora nefoni yaniko. Ivo vainge vakutofungidzira kuti zvimwe kuda pane munhu wandainge ndapinza mumba, because mapictures awa ndakamatora ndiri mumba. Vakabva vazova very suspicious. Panguva yacho iyoyo ndainge ndisati ndatanga kurara nemurume wavo. Zvakazoitika one day ndezvekuti ivo vakabva vazoenda all night prayer, ndokubva vazongotisiya zvedu. Inini mukomanashi ndakabva ndaenda murumu muya mandainge ndichirara. Saka ndakati ndakarara mukoma ndakabva ndanzwa kuti painge paine feeling imwe yainge yava kuitika mubhodhi mangu. Pane munhu ainge achindibata mazamu angu zvekare nekwese kwangu uko. Ndakati ndichinopepuka kudai ndakabva ndaona zisikarudzi rainge riri kufesi kwangu. Ndakati ndatarisa kudaro mukoma ndokubva ndaona kuti murume wamadhamu vangu ndo vainge vari busy vachindibata mazamu angu. Saka pandakamuka ivo vakabva vanditi vainge vachingoda kuti ndingobata sikarudzi yavo. Mukomanashi panguva yacho iyoyo ndainge ndagarisa ndichinzwa kuti panapa ndava kutoda zvemunhurume. Ndainge ndava neabout 3 months ndisina kana kumbogara ndarara nemunhurume. Saka pandakaona zisikarudzi ravo riripo pamberi pangu kudai so ndega ndakabva ndanzwa kuti I need this. Baba vaya vakabva vazonditi iwewe chingoisa sikarudzi iyi mumuromo mako. Ndakabva ndatora sikarudzi iya yamukoma ndokubva ndatanga kuiisa mumuromo mangu. Tikabva tazotoita bonde paya. Mukomanashi ivo vakabva vanditi vainge vachida kundipa something. Takarara tose mukoma zvekuti kunoshandiswa makondomu hakuna kana akambogara azvirangarira. Baba ava vakandirumbidza mukoma, vaiti vari pamusoro pangu vaingondirumbidza vachiti kana mukadzi wangu asvike pauri hanzi
une shape yakaita kunge hourglass and ndakuda ndoda kuti unge uchizova mudzimai wangu wechinumber 2. Saka mukomana acho takati takahagana kudaro, so tichivimbisana tuma sweet nothings, ndakabva ndazobvuma ndikati ndinoda hangu kuita mukadzi wenyu. Saka ivo vakabva vati kubva nhasi chitoziva kutoti iwewe nemukadzi wangu you are now equals, makatongofanana kudai draw mese ndinokudai newewe wava mukadzi wangu. Saka izvi zvakabva zvazondiafecta. Ndainge ndava kuti kana ndikaona madam ndaitonzwa kutoboyekana navo kuti munhu uyu ari kutonditorera murume wangu, ari kunditambisira murume wangu, ndofanira kungozvitorera murume wangu ndonogara nemurume wangu somewhere. Saka zvakabva zvazoita kuti ndinge ndichiva very stubborn. Dzimwe nguva ndaiti kana madhamu vakabuda, kana vabuda paya ndaibva ndasara zvangu ndichiona TV. Vaizoti kana vodzoka paya pavanenge vadzoka ndobva ndachitanga manje kuti 1. Saka ivo manje vakabva vazongoramba vongosuspecta kuti munhu uyu the way yaava stubborn nayo, ininiwo ndaitozviudza kuti why ndichiklinira umwe mukadzi wekutongoti naye inini naye we just share the same husband. Iye anofanira kuzviklinira chiposheni chake neniwo ndichizviklinirawo pati yangu, zvekuti ndainge ndiri musikana webasa zvainge zvatondibuda mubrain. Then mukomanashi murume uyu akabva saka zvakazoitika ndezvekuti ndakabva ndazoudza murume kuti inini ndava kuda kuti unge uchinditsvakira pangu pekugara because ndaneta nekungoramba ndichingoitiswa nemukadzi wako uyu. Then iye akabva ati ngatimbomirai just a little bit. Saka iye zvaainge ava kuita ndezvekudai, so dzimwe nguva aikwanisa kungogara zvake paya achiona bhora, achinyepedzera sekunge anenge achiona bhora, aimboti pano nepapo obva azouya murumu mangu tobva tamboita bonde asati kuenda kubedroom, asati adzokera kunorara nemukadzi wake. Izvi zvakaitika kuzosvika ndichibatira pamoviri. Ndakazoti ndabatira pamoviri mukomanashi, then mukadzi wacho ndopa akabva azofind out kuti musikana uyu why is it azoita pamoviri. Gate rinogara rakavharwa, pamba pano hakuna anotenderedzwa kubuda gate kana ndisina kutuma munhu kuti enda kwakati. Akabva azofind out ndokubva azondikonfranda, ndikamuudza kuti hongu I am pregnant. And akatosvika pakupfugama akati ko ndakambokutadzirei, chii chandakakutadzira? But mukomanashi ndakangozviudza kuti inini zvepano handichadi, please just let me go. Iye akabva ati chibva pamba pangu. Ndo pandakabva ndazongobva pamba pake ndikabva ndazodzokera zvangu kuna amai vangu. Saka murume wangu manje iye akabva azonzi namama, ndoda kuti unge uchiuya kuno mukwasha kuitira kuti tinge tichidiscussa paishu yemwana wangu uyu wawakakanganisa, because uri kufanira kuti unge uchimutsvakira pake pekuti ange achigara. Panguva yacho iyoyo mukomanashi ndainge ndichinzwa kuti kuramba ndakagara kumba kwamama kwainge kusingaiti. Munongozivawo kuti situation yemuhopley farm hakusi ball, kuri very noisy especially kana uine pamoviri. Saka ndaida kuti anditsvakirewo kunzvimbo kwakaita sekunge uko kwaainge achigara nemukadzi wake kuri very quiet, but aingoramba achingopostpona kudzamara amai vangu vazonditi mwanangu panapa tava kufanira kuti tinge tichifamba, because kana tikasafamba iwewe murume uyu unokwanisa kuzomuluza. Saka mai vangu vachiti ngatifambe, handina kuziva kutoti ivo moyo wainge watovabata wainge uri moyo wekuurayisa mukadzi wemurume uyu wandainge ndava kudanana naye zvekare nevana vemukadzi uyu. Saka zvakazoitika ndezvekuti madhamu vangu vakabva vazozviuraya. Saka mukomanashi vanhu vazhinji vanokwanisa kundijaja zvavo, but ndo zvakaitika. Madhamu ivavo nevana vavo vakabva vashayika. Vakati vashayika mukomanashi, then amai vangu vakabva vazoendawo kun'anga. Takati taenda kun'anga kwega tichida kudzinga mweya wengozi. Then n'anga iya yakabva yazoti ndinofanira kuti ndinge ndichitsvaka kwekunogara, kwekuti inini handizombofi ndakasangana nehama dzemukadzi uyu, nekuti kana ndikangogara ndasangana nehama dzemukadzi uyu ndinobva ndatongoafekteka nekuda kwemhiko dzacho idzodzo dzatakaita. Saka ndakabva ndauya kuno kunyika yevatorwa kuri kutiza kusangana nehama dzemukadzi uyu. Ndo nyaya yangu iyi mukomanashi. Kubva musi iwoyo kuzosvika muzuva ranhasi, everyday ndinoti kana ndikamuka chekutanga ndinoti Mwari, kana ndikabuda muzuva ranhasi please itai kuti ndisasangana nehama dzemukadzi uya akaurawa naamai vangu, nekuti mwana wangu achiri mudiki ndichiri kuda kumuchengeta.
Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Vakabva vati ndakambozama kucommunicata nababa vemwana wangu but iye akabva aramba kutaura neni ndokubva andibloka, ende kunyangwe ndikashandisa dzimwe nhamba anobva andibloka. Saka ndiri kutsvakawo rubatsiro. Handizivi kuti kune maprofita here vanozvigona zvekuti vanokwanisa kundibatsira kuitira kuti ndikwanise kudzokera kumusha, because mwana wangu uyu akura ava kuda birth certificate, ende pari zvino mwana wangu uyu haana kana mapepa, haana kana chaainacho. Saka ndinotya kuti kana ndikadzokera kuzimu ndinobva ndazokanganisa mhiko idzo dzandakaudzwa nen'anga iyaya yekuti as long as ndikasasangana nehama dzemukadzi uyo akafa nekuda kwekuti ndainge ndamutorera murume wake, I will be fine. Handidi kukanganisa mhiko idzodzo because mwana wangu achiri mudiki. Hey, vedare ndo message imwe yavakazonditumidzira. Zvakangoma hazvo veduwe. Hamenowo kuti vangabatsirikana sei mucomment section. Hanzi chivi changu ndakatoita, chivi changu chava pamberi paMwari. Pari zvino ndiri kutsvakawo solution yekuti ndingazvichenesa sei, ndingabatsirikana sei. Don't tell me about prayer, because for me prayer iri kuramba kushanda. Zvakaoma hazvo veduwe.